Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri musikana ane makore 23 years ekuberekwa. Mukomanashi, pane zvimwewo zvakamboitwa namama vangu apo pandainge ndichiriwo musikana wechidiki. Mukoma, zvinhu izvi nanhasi zvinogara zvichingondinetsa mupfungwa dzangu. Kungoti now I am in South Africa zvangu, handisati ndanyatsokuwana mukana wekuti ndinge ndichigara namama vangu pasi kuti ndimbovabvunza kuti nai mama, zvamakaita paya ko makambozviitirei? Why did you do something like that? At that time, mukoma, painge paine program yainge yakarongwa paassembly yedu because kwaifanira kuti vakadzi, like mama vangu nevamwe vakadzi vepaassembly pedu vaifanira kuti vange vachienda kupindura kunonamata ikoko. Zvino pakabva pazonzi painge pachidiwa kuti vanhu vange vachipledja. Zvino pamapledges awa mama vakabva vazotadza kuwana mari yacho. Mari iyi yainge iri yekuti pange pachibhukiwa kombi zvekare nechikafu chekuti vanhu vanozofamba vachidya kana vazosvikako kupindura, then umwe neumwe anenge achingoonawo kuti oite sei. But mari idzi dzainge dziri dzekubhuka kombi to and from because isusu tainge tigere kumaruzevha. Zvino mama vakazoti vashaya mari iya, vaiva nefriend yavo yandingangoti maybe best friend yavo yavaiwirirana nayo, iyo yavainge vachida kuti vange vachifambidzana nayo, but best friend yavo iyi kunyange yainge iine mariwo yekuti ifaniswa kubatsira mama nemari yainge ichidiwa papledging pavo, but yakabva yazotadza pamama mari. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakavabohwa, but isusu mama takangovaudza kuti mama hazvina basa, nerimwe zuva muchakwanisawo kuenda kupindura munonamata. But mama got so angry, saka pane pamwe friend yamama payakazotumawo mwana wayo kuti ange achiuya kuzokumbira mama dzimwe gogo dzavo because sezvo ivo vainge vasingaende. Mama vakabva vati alright, pakanaka, ndichazodzitsvaka pandakadziisa. But gogo idzi taitoziva kuti dzaigara pamusoro pewardrobe. Then mwana uya akazoti adzokera mama usiku hwacho ihwohwo ndopavakabva vazoya negogo idzodzo. Tainge tigere mukitchen, vakabva vanditi inini nemunin'ina wangu tinge tichivatevera panze apo wainge huri usiku. Apa pamba pedu mukoma paigara pachiitika zvimwe zvinhu zvainge zvichityisa, ende ini nanhasi uno pamba pedu usiku ndinotopatya kana kubuda usiku because ipo zvapanoita nditi let's say kuti pamba kana paine magetsi, kana uchifamba kudai unochitona mumvuri wako. Ndo zvaiitika pamba pedu, waiti ukabuda panze so nyangwe kuine rima waitona mumvuri wako, and I don't even know kuti how was it even possible. Dzimwe nguva waikwanisa kungokaruka waona mumvuri wemunhu anenge achifamba, waiti kana ukatarisa manje kuti ko munhu uyu ari kufamba, munhu uyu ari kufamba achiendepi achibvepi, but waitomushaya munhu iyeye. Ende izvi zvanyanya kuitika mama kana vakashanya pamba pedu paisagarika kana mama vashanya. Munoziva kuti nyaya iyi yandiri kutaura nezvayo yakarebesa. Mukaona murume mukuru apa, I mean my father, baba vedu vaiti kana mama vasipo vaisarudza kuti tose tinge tichirara mukitchen, ende taigara tichivaseka kuti baba igwara because vaitya kurara vari voga mubedroom pose mama pavanenge vasipo because ivo vaingoti ndinotsikirirwa kana mai venyu varipo. Ende hanzi vanhu ava vanenge vachitovatsikirira vanenge vachitoudza baba kuti ndinoda kuti unge uchifa iwe, ndinoda kuti unge uchifa, but kana mama varipo ndo pavaingorara kubedroom kwavo. So ndo zvimwe zvezvinhu zvandikangotaurawo muchidimbu zvainge zvichiitika pamba pedu usiku hwacho ihwohwo. Ndokubva tazotevera mama tikabva tazoenda navo kumatanga. Takati tasvika kuya the first thing that I noticed
pamba pedu tainge tingori nemombe dzedu 4, but tikati tasvikako kumatanga kuya tikabva taona kuti mainge musina kana mombe kana 1 mudanga. Mama ndikabva ndati mama mombe dzinenge dzapaza, but mama vangu vakabva vatinyaradza vakati nyararai, usiku haudi kuti munhu unge uchingoita chiredhio uchingotaura non-stop. Apa vakataura zviya zvekuti rafura, then mama vakabva vazomira nechekure vakaita kuhwanda paseri pechikwenzi. Saka takafungidzira kuti zvimwe kuda pane zvavainge vachihwandawo ndokubva vazotidana manje. Takabva tazoenda paya pavainge vari, ivo vakabva vazotikandira gogo dzavo dziya, vakabva vanditi inini ndinge ndichipfeka 1, then munin'ina wangu ange achipfekawo imwe 1. Takafamba paya mukoma, rimwe gumbo rainge rakangopfeka slippers, rimwe rakapfeka gogo, ndokubva tazoenda mudanga muya. Takati chinosvika mudanga, ivo mama vainge vatiudza kuti tinonotsika mudanga paya panenge paine ndove yakawanda zviya zvokuti unotsika then obva wazongosiya wakabayirira gogo iya mundove. Ndozvatakaita, ndokubva tazodzokera kumba. Ende mama vakabva vazoti ngatimhanyei vana vangu, vachiita sekunge pane zvimwe zvinhu zvainge zvichazotitevera kana kuri kunzi tikafamba very slow. Takamhanya mukoma zvekuti wainyatsokuona kuti kumashure uku kune zvinhu zviri kutitevera, but zvaisakwanisa kutibata. Ndokubva mama vati nhasi ticharara mukicheni. Ndakabva ndaona kuti mama vairakidza kuti vaitotya kubuda futi panze kuti vange vachidzokera kubedroom ravo. Then mangwana acho makuseni takazoti tichinomuka kudai, ameno zvimwe kuda mama kuti vakatitaimira takarara, vakabva vaenda kumatanga kuya, vakabva vanotora magogo aya. Gogo idzi mukoma mangwana makuseni patakamuka dzainge dzakagadzikwa pamusoro pebench, apa dzainge dzakapolishiwa dzichiita kupenya. Takazoti tataimira mama pavakabuda vachitanga kutsvaira panze. Ndakafamba ndikaenda paya ndokubva ndadzinhuhwidza gogo idzi ndichida kunzwa kuti dzainge dzichinhuhwa ndove here yemombe, but kwete mukoma, dzaitonhuhwirira. Then mwana uya weshamwari yamai vangu akabva azouya ndokubva azopiwa gogodziya naamai, then vanhu vakabva vazoenda kubhindura mukoma. But ndakazoti vanhu vadzoka vopa matestimony, saka vainge vongotaura vachiti pataiva kubhindura taiti tikada kunamata kudai tobva tangodzwa tichingopera simba, tichingotanga kungoshaman'ai, vachirakidza kuti uko zvavainge vakafambira mabreakthrough ose avainge vakatarisira kuti vachanosangana nawo, mabreakthrough iwawo havana kukwanisa kusangana nawo. Ndiyowo confession yangu iyi mukoma. I don't know kuti mama vangu why is it vakaita zvinhu zvakadai. Maybe vane maanswers wo ekuti vanokwanisa kuzondi Power. When I asked her, I'm just planning hangu kuti mama ndichavaitirawo something big. Ndobva ndazovabvunza kuti nai mama chimbondiudzai paya papa takaenda kudanga chii chakaitika at that time. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Apa unenge uchiti ndakumbirawo friend yangu bhutsu dzekuti pandinoendawo ndonorepresentawo hanzi kubhindura. Saka muchembere vangu vakabva vashaya mari yekuenda ikoko, ndokubva tanoradzika gogo mudanga remombe. Zvakangoma hazvo veduwe. Asi ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanasha. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndauya pano nenyaya yangu. Ndinobvawo kumhuri kwekutoti kunotoitwawo zvekung'anga nei but mukoma inini hangu vangandishore ngavandishore zvavo, but pari zvino hangu ndinombomhanya nekuti Mwari variko, because zvinhu zvakamboitika muupenyu hwangu. Dai changa chisiri chiKristu zvimwe kuda ndingadai ndakatofa ini. Saka kudzinza rekwedu ndiniwo ndakatotanga kutochata. Apa ndichizonochata mukoma ndakatopiwa prophecy yekuti munozviziva here naimi brother kuti kudzinza rekwenyu kune chituko chekuti
hakuna anofanira kuti ange achizochata, ende uyo anenge aroora hakuna anofanira kuti ange achizogara nemukadzi. Saka kana uchiudzwa zvinhu izvi unongozvitorawo so simple kuti kwakuchata kwakakoshei because this is a religion yevachena. Ndo zvandainge ndichizviudza panguva yacho iyoyo, but mukoma, there is a deeper meaning to the prophecy that I was given. Ndakazoti one day ndakagara zvangu pasi ndobva ndakabva ndatanga manje kucalculate mukoma, ndikabva ndaona kuti zveshuwa kudzinza rekwedu including my father ivo vakatosiyana naamai vangu nedzimwe nzira dzekuti waitotadza kutonzwisisa kuti nhai vanhu ava vainge vatokudza mhuri kudai votongokaruka vatorambana. Amai vangu one day takangoti tichitongobva zvedu kumunda, mama ndokubva vatotanga kutorongedza mabhegi avo, ende ndakatarisa ndokuenda kunongoitawo vakadzi vanenge vakaroorwawo mudzinza medu. Iniwo pandainge ndichiri mudiki I never noticed. Ndakabva ndazouya kuno kuSouth Africa, hongu vanhu vazhinji vanoti vakadzi ava vari muno mujoni vanhu vasingadi mamarriages, havadi kuvaka, but I think kuti isusu vazhinji vakauya kuno kuSouth Africa tinenge tiinewo dzimwe mhepo dzinenge dzichititeverera. Now picture this, kuti kumhuri yekwedu kune chituko ichocho, like mhiko idzodzo dzakaiswa dzekuti hakuna anofanira kuti ange achifa aine mukadzi, mukunofa mako unofanira uri single. Nawo ndobva ndazosangana zvekare noumwe musikanawo zvimwe kuda iyewo anenge aine mweya maybe yema spiritual husband kana kuti mweya yezvikwambo, mungati pangabuda marriage ipapo kana kuti anything good. Ndo zvakaitika kwandiri. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa kuZim handina kana kumbogara ndakaitawo musikana, ndokubva ndatanga kudanana noumwe musikana. Saka musikana uyu ainge achingoshandawo mustreet umo mandaishanda sagarden boy. Tichatanga kudanana zvinhu zvedu zvainge zviri bhoo. Saka isusu tinongoti tikarota vamwe sekuru vedu avo vainge vari n'anga vanotouya mukoma vanobva vatanga kutoita bonde newe. How I don't even know, but kuhope kwako unotoita bonde navo sekuru ava. Kana ukangogara waita bonde navo obva watoziva kutoti case iya inenge yava kuchitanga kukuteverera. Idini nemusikana wangu uyu takati tatanga kugara tose, then pane pamwe paakamborwara zvokuti vanoziva vechikuru vainge vachingoti inhumbu kai iyi inhumbu iyi. Ndikatofara paya kuti at least ndakwanisawo kubreka yakaita kunge case inoitikawo mumhuri yekwedu kuti haukwanisi kuitawo mwana uchiri zera riya rekuti mwana wako uyu unozotomurerawo kuzotonosvika achitokurawo iwewe uchiriwo at least munhu anenge achiri nesimba rekushanda. Isusu kudzinza rekwedu vanhu vanozototanga kutoita vana sometimes watova kuma 38 uchitanga kuti first born yako, not kuti unenge usingazami but uchitozamawo kutoti ndikutodawo mwana but zvichiramba. Saka I was happy kuti nezera rangu ipapo pazvakaitika ndainge ndiine makore 27 ndo pandakabva ndanzi ndainge wamitisa munhu wako uyu, but hatina hedu kukwanisa kuenda kumadoctors nekuda kwekushayika kwemari. But mukoma umwe usiku ndakati ndabva kubasa ndikabva ndaona mukadzi achirwara, ndakamubvunza kuti kochii. Iye akabva ati pandanga ndakarara masikati ndarota umwe murume anga akamira padhoo, but murume uyu anga ari black achingodongorera. Saka murume uyu abva atanga kundikumbira kuti ndinge ndichiuya kuzomuvhurira dhoo, ndokubva ndaramba, but ndazongonzwa umwe munhu angondiudza kuti enda unovhura dhoo mhani munhu uyu apinde. Iye anoti ariko kuhope ikoko paakangonovhura dhoo ndokubva atoona kuti sekuru vangu vainge vapinda mba vachiseka vachiti ivo ndivo vainge vamunyengera, vakamuudza kuti vhura dhoo. Rainge riri izwi ravo iro rainge ramunyengera kuti ange achivhura dhoo. Iye achidescribe zvaainge akaona sekuru vangu vakaita, hanzi sekuru vangu vainge vakapfeka zviya zvinopfekwa nen'anga. Sekuru vangu vakabva vatanga kumutuka vachimupopotera vachida kumurova padumbu netsvimbo yavo vachiti ko iwe wazozviita sei, ko iwe wazozvigona sei, nekuti idzi ndo mhiko dzangu idzi dzandakaita, ko iwe wai wazoputsa mhiko dzangu manje ndikuda kukuuraya. Saka akati achingondiudza izvi mukoma ndokubva atotanga kutochema. Ndikati ko chii? Apa aingochema akabata mudumbu make achiti ari kunzwa kumonyewa mudumbu. Kubva ipapo ndokubva
atotanga kubleedha mukoma. Akableedha ndikabva ndatanga kuscreamawo ndichidanidzirawo vavakidzani, vakabva vauya vakabva vatondiudza kuti apa yainge itori miscarriage. Mukoma tikabva tazoendeswawo kuchipatara apa usina kana senti zvachose, ndokubva ndatobatsirwawo nevavakidzani. Saka mudzimai wangu ndokuita kwaakazoita miscarriage. Ndikangoti kubva zvaakaita miscarriage zvinhu zvakabva zvazvotongodzvanya mukoma mumba zvekuti kana kurara tose tainge tava kusagona kurara tose. And I know kuti zvinhu zvokuti zvinosounda very funny, but mukoma sikarudzi yangu yakambotanga iri normal, but yakabva yatanga kudzika size zvekuti ndakazosvika pakuita kadora kaya kekungoti ndaingokwanisa kungoita weight chete. Iye akabva ati izvi handingazvigariri. Saka after ndarambana neuyu mukadzi wangu wandakagara naye the first time around, ndo pandakabva ndazongoti one day ndikabva ndangoinvitiwawo kuchurch nevamwewo vaingozviti mudhikoni, vakabva ati mupfana handei kuchurch. Mushure mekunge ndavakumbirawo ndichiti naimi hamunawo here guchu ramunoziva rekuti munokwanisa kundigadzirirawo? Vakabva vanditi guchu randinoziva handei kuchechi. Ndokubva ndazobvuma paya, but ndainge ndisina kuvaudza kuti saizi yesikarudzi yangu yainge yava kudzoka ichita diki. Takazoenda kuchechi kuya, handina kuona hangu immediate effect ipapo, but after makore mukoma ndo pandakazotanga kudanana hangu neumwewo, but ainge atori single mother zvake. Ndikatanga kudanana naye, but handina kumuudza kuti ndo dambudziko rangu iri randainge ndiinaro. Even kutoavoida kurara naye ndainge ndichinzwa ndichizvinyarira kuti ndine dora, but mukoma ndakazongoti one night pandakamuka ndichinzwa kuda kunoita weight. Pandakanoita weight ndakangonzwa kapain, so then ndakangoti ndichingotopedza kuita weight ndakavhunduka mukoma. Pandakazotarira kudai ndichitoona kuti ingawani sikarudzi yangu yainge ichitopetenuka kudai ichitodzokera paposition, but izvi zvakazotoitika after a long time. From there on ndo pandakabva ndazoita zvinhu zvangu nekuchimbidza, because confidence yekuchida kuziva musikana wangu yainge yavapo. Ndo patakabva tazoronga tikabva taroorana ndokubva tazochata. Mukoma pamuchato wangu it pains me a lot, because munhu akangouyawo pamuchato wangu vainge vari vatete vangu ndo vega vakauya. Ndakatozama kuti ndinge ndichibhega hama dzangu kuti vasina mapasipoti ndinokutoresai mapasipoti, handina hangu mari. Ndikati ndinokutoresai mapasipoti one by one since date tainge tatova naro. Ndikati at least 8 months before the wedding ndochitanga izvezvi kuti mwedzi uno ndikatoresa umwe, mwedzi unotevera ndotoresa umwe, ndichingotiwo those that are closest mukwanisewo kuti munge muchizovapo pamuchato wangu. But mukoma nashe vatete ndovega vakangouya. Nditori nedzimwe hama dziri muno muSouth Africa, but akauya hakuna mukoma. Ndakangonzi ari kudyiwa mari nechechi. Apa chinondirwadza ndechekuti church ndo yakatondibhadharira most of the things. Mari painge pasitomborina, kunyange venue yacho it came as a gift, because inini nemudzimai wangu tainge takatoronga kuti tinge tichingochatira muchechi, then kwakazongouyawo vamwe vakazongotiudza kuti vainge vati gifta nevenue. Saka ivo pavakazoona venue vakangotiti muri kudyiwa ka nechechi. But iyo ndo confession yangu. Kwedu mukoma kunototambwa chaiko, kunototambwa mashave, but zvaizvezvi hangu ndakamboisa pause. Ndiyo version yangu iyi mukoma. I know kuti kune vamwe vachandicriticize, but ini ndakakura mazviri, ende zvandakaona pandiri mukoma sikarudzi yangu ichidzoka kuita kadiki. Chigunwe ichi mukoma chakatokurisa kota yechigunwe mukoma. Sikarudzi yangu yakadzoka kusvika yava kota yechigunwe. Saka I will never turn my back again and walk away from Jesus Christ, nekuti ndakasunungurwa.